Panguva ino vagari venyika yeZimbabwe voti aiwa ngatirangarirei aiwa nguva yeGNU yatikaona kuti vakomana vana Morgan Tsvangirai nana Edward Nelson Chamisa ndo vakomana pakapinda mugavhimende, nyika aiwa ikabuda mumatambudziko ayava panguva inoi. Sanapinda mashoko atoona panapa, Edward Nelson Chamisa panguva inoi waramba ari the beacon of hope. Vanhu panguva inoi vakuchizoona kuti aiwa mukomana uyu kauyu ndiye akungoonekwa kuti ndiye achazongochinja kana kuisa nyika mukina. Anoti wasubscribe or like or turn on the bell icon. Timi na BBC Zimbabwe vanobuda chiposta mukomana aiwa veGNU panapo kudanyora chiti reminder, when MDC joined the GNU government we witnessed some changes. Zimbabweans enjoyed life because MDC came in with competent people. No one was holding effectively PhD. They came in to work for the country. What we see today is criminals with fake PhDs. They don't understand the role of leadership. They think making jokes when people are suffering is leadership. They think creating pinker culture is leadership. If Zimbabwe gets a genuine leader today, things will change faster. Namba posta mapicha samuru kuna in the video. Unapachita aiwa kana nyika Zimbabwe ikaona leader aiwa atoona kuti vakomana anenge vari genuine vasina mafake PhD nemathematics. Aiwa vakomana vanaswana warfare yevanhu. Aiwa panguva ino nyika yedu inova fruitful. Vanotaura panguva ino yatoona kuti aiwa vanhu havasisa trust vakomana ve the regime vese vanozikanwa kuti aiwa they are just corrupt. They are calling for Edward Nelson Chamisa kuti aiwa ndiye ega mukomana watakuona kuti ndiye gari genuine. Kana achinge apinda aiwa vanoita zvidavado zvavakamboita aiwa paGNU yamunoziva kuti aiwa nyika yose yakaflorisha. Ngotidze mafungiro enyu muri kudai pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.